Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Idizi dara rinodena ranga rechinyomba Chamisa. See full video. My results are Buddha. Tabarakash. Si. Takabarakasha zokuti heki. Asi mukuru wavo zvikanzi aenda washokora bva kuna Mwari. Rati kuri rati nyangwe matinda ruza asi Mwari ati ndawina. Tikati zvakanaka Mwari ngaachikupa nyika yekutonga kwete ino nokuti sitawina varidzi vayo. Nanhasi kari kungotaura kana kaneta kombovata komuka mangwana kachingotaura kachataura nyika ichingofamba zanu ichingotonga hurumende ichingofamba. ZANU-PF is unstoppable. We will march on. Sure guys, mazvinzwira mega kuti zidhara rinodena riri kutodedzera kuti Chamisa anongotaura nezvokunamata kuti vachapinzwa pachigaro naJesu. Rataura zvarinoda, asi kana vari vana Chamisa vanotaura zvakadai so dai vatosungwa. Saka munotongoona mega kuti hamuna freedom muZimbabwe. ZANU-PF inoita zvinonzi Zimbabwe ndeyayo. Kana varivo vanotaura chero zvavada vana idi, asi kana munhu akangotaura nezve ZANU-PF chete, ziva kuti unotosungwa richinodoka zuva unowasungwa, kana kuti unouya waskongotorwa nevanhu zvokunzi akatorwa usiku. Saka handizivi kuti munoti kudini hazvo, because radedzera kuti iro Chamisa takamudza kuti takamudya, asi akatiudza kuti iye vakahwina, Mwari ndiye anoziva. Rari kudedzera kuti pinzwai kana Mwari wenyu makambozviona kupi. Saka handizivi guys, please comment down below mutiudze kuti munoti kudini hazvo. Thank you so much.